actually. And so that is what it is. I want to say thanks to management. Never say all out in the video. Irambe each piece. Hashtag hashtag 747. Gold rush, never gold rush on Ya FM, the pulse of the dike. This is the Great Dyke Champion. And we are live on the Facebook page. That is Ya FM and Zekare Nasuno. We are talking to a champion in terms of music here. Turutim Sambo, away gospel. His name is Handsome Shumba. And no, Wakawanda Tunongetiwa, Zita, Mkuma, Handsome Shumba, Wemataga. He is in the building in Zekare. Aywa, Wakawanda Rangonza, Mkuma, Anotapana, went on. But no, he is not in Tapu now. But what happens? He is a man of many talents. Sakanasuno, music yake, Tunde Tunge launch up as well. The second other thing what you need to do is say something about his music. Rate 10 out of 10. Anugona per Facebook page papapo. That is FM Kanozikare. And number 0717-605-027 or 071833-5890. This will be the first song. Yachari Tanasuno Kwazi Mazuma Ekuguma Kambo Kakaimba Namkuma. That is Obechari. It is Handsome Shumba and Obechari. This is the Great Dyke Champion. Handsome Shumba over there. Ona mama kutora mwana kumana wakabereka. And what do you think about Come Handsome?
vanofamba here kana kuti vafambe kamboka vakaimba nemukoma that is overchari kanzi mazuva ekuguma saka we will find out from him kuti zvakamira sei uye zvekare pana Lincoln Banditi kwanzizo ndiri kutowa ndatokonecta from Kwekwe. Thank you very much and ndiri kutomona zvekare pafacebook page papapa uye zvekare if you have your contribution or if you're listening zvekare pane peyero 101.991.8 and what you need to do is send your message on 0717 605 027 or 071833 5890 and another song zvekare yamukoma Handsome Chumba kwanzi Musandibata handetone Ama musandibata ndime zangu kuimbia Yesu. Ama musandibata ndime zangu kuimbia Yesu. Ama musandibata ndime zangu kutambia Yesu. Nati musandibata ndime zangu kutambia Yesu. Iye wakandinonga Yesu. Iye wakandinonga Yesu. Iye wakandinonga Yesu. Iye wakandinonga Yesu. Kaka musandibata ndime zangu kuimbia Yesu. Nati musandibata ndime zangu kuimbia Yesu. Murambakatimiemu wakaimba nezuvariye vachipemera vayambutwa vakumba tsvuku. Murambakatimiemu wakaimba nezuvariye vachipemera vayambutwa vakumba tsvuku. Mambo Davida wakatamba nezivariye kusvika mukadzi wake yapopota achitamba kutambira Mwari. Mambo Davida wakatamba nezivariye kusvika mukadzi wake yapopota achitamba kutambira Mwari. kamboka chibva kumukomano that is Handsome Chumba kamboka chitiko musandibata uye zvekare ndiri kudzoka ndichikurukura naye asi pari zvino rega tibva tadai kuti zvifambe zvakanaka tingwe zvekare maheadlines kuti zvakamira sei naye Great Dyke headlines. Sangano rinoningirira varimi vagamuchira chirongwa cheagroecological chinoita zvekufundira ramba vakatora mitemo yaaiaaaudzizerengavadzako ina kumandandira Of the Dyke. all right zvakuitika zvekare as we are on This is the Great Dyke Jungle.
And Okambo Kamkomaka, that is Handsome Shumba. He is in the building as we speak right now. But before I talk to him, let me get to some messages. I can't find this. But message yapindira ichipa ku Mozambique koko ano Santos and you have to me a message. I don't know what in terms of language. But anyway, how you doing, Santos there in Mozambique? I hope you're doing good. Zakare for you, Zakanaka, kwanza hello by FM, Handsome Shumba Pakanaka, Panjiro Tenda Jose, Tenga recording a chat Zakare my text kuti kwa kama naseni kuma WhatsApp kwanza simkai kumkopa 6 kwanza 10 out of 10 maina lende pa ngombe kwanza 10 out of 10 akapenga Handsome Shumba maiche paza zvikara kwanza ayo ngavaende mberi vanoimba zvavo ndi maiche paza ndotenda chose kutumba message kwaina kwanza icho ndechangu Handsome Chambo icho ndedze mudanga idzo 20 out of 10 King Lord that is Aaron Budget question manze says Handsome Shumba akanyanya uyo ndakupa sando dzako ausikubatika sei mazuva ano Handsome Shumba usingabatike Handsome that is Aaron Budget kwa chirumani so huwa mwaka kwamuri tinotenda Dr. Timakadieni tinofara chose kuri sei kwamabva kwandabva kwakanaka tinotenda kuti zvekare munogara muri busy ndinogara ndiri busy izvi zvitangoti nzve kwemaminutes mashoma shoma anditika aiwa tinotenda chose uchikuti mauya zvekare nyangwa muri busy but nyaya toda kuziva zvekare Handsome Shumba tinoziva kuti matova nenguva muchiita zvemhanzi but what has been happening what's happening naHandsome Shumba Handsome Shumba is always available asi kuti munguva anomboti wandiro netumabasa asi basa remusic amiri mabasa ake ose unenge achibhalansisa uko neuko zvifamba munobata kuti saka toda kuziva zvekare zvamatirinzira izvo ndezvipi zvinyowani right ndakaita album nyowani re2022 rinonzi nyasha pamusoro penyasha dzingori nyasha Dr. T kuti andidzinza akuimba ya zvanga zvisingadarisikewo asi Mwari akandisimudza kubva paguruva akandisita ndosamanza song yamabva kupedzera waredza mai manje kana ndakumutambira usandibata mbondisiya nditambe sezvakaita David saka music tinoramba tingorova basa zvakadaro kumira yes that is great but titazo zvekare maproject enyu mobva mandiudza kuti zvekare nditarisa song yandatanga kuridza yamakaitana that is mukoma obechari kwanzi mazuma ekuguma chii chakaita kuti munge muchinyora song iyoyo pane zviri kuitika here tikaridza song yaikapera zvakanaka pane pandinotaura inini kuti takurarama munguva izere makuna ndakatarisa live yatiriko zvino izvi mukatarisa kunonzi mwana azonyangarika azofa kuti munzwisise kuti mwana afaura wanei ozonzi anongwa mapatsi hazvisi tangorarama mune chimwe chiupenyu kuti mukoma nehanzvadzi vanoroorana kuita vana iripo yaitotaura nezero paredhiyo ndakateerera ameno zvinhu zvatakungorarama mazviri saka zvaakuda nyasha dzaMwari ndo mazuva ekupedzisira airehwa aya kuti kuchauya zvinhu zvakasiyana-siyana zvakangowanda zvisinganzwisisiki saka ndobva ndada kuziva zvekare imimi semuimbi wegospel music tarisa nemasongs amunonyora here munowanyora sei zvinenge zvabva mweya mutsvena unenge wasvika here chii chinenge chiitika aregai Dr. T ndinofunga mweya mutsvene nekuti zvimwe zvacho ini ndodrive saka dzimwe nguva kana ndiri pasiyeri imbo pane zvinongouya somu iyi orit ndikainyora ndakadai zvatinenge chingosangana nazvo mukufamba tobva tatonyora song saka mweya mutsvene anenge saka munhu anoinspire baba that is great but now tobva taenda kutarisa zvekare kuti you've done so much projects that one day music yenyu yamunayo izvezvo matova nemaprojects mangani tofanda nemaalbums anokwana 4 yes that is great but have you ever done live shows yes ndakaita munomboita tinomboita live shows takamboperforma panapo paFM takamboperforma ndichibatsira Dr. Beko paSource apo takamboenda unonzi kuwedza chiroma live shows zvakare imimi nekuona kwenyu seartist Great Dyke music yenyu iri kugamuchira sei kutaura chokwadi vanhu vari kugamuchira music pane mamwe makona ndambotaura ndiri driver pane mamwe makona ndombopinda kutoona masong ari kutoridzwa saka dzimwe nguva ndobvunza kuti ndiani akaimba song takangonzwa Handsome Shumba but anogona vanenge vasingatozvitwamuzobudira here pachari kuti ndini wacho aiwa pamwe tombobudirirewo pamwe tongoti tosiya zvakadaro that is great but imimi tinovimba kuti vakawanda in terms of music wegospel majority of the people agenda yavo inenge yakasiyana-siyana agenda akasiyana-siyana imimi semuimbi toda kuziva kuti zo chinangwa chenyu why gospel music tinoziva kuti zo vakawanda vadai muchimba sungura and so on because mune katachi futi zvekare kasungura ndabowa some instruments there what is the agenda right inini ndiri mukristu right I'm his agent saka
handigoni kumira papulpit ndichiparidza zvino Jesu akazobaba pamusoro pemvura akazodidi handizvigoni zvokuvhangera. Saka Mwari akandipa chipo chekuvhangera through music. Ndikanyora song yangu ine katachi kaichapa kuno mumwe munhu through inenge ichiwa message yandiri kupa iyoyo. Ndo maparidziro andakaona andakapiwa naMwari ndichiita. Kanoona kuti ndakapinda mugospel kuti ndigone kuparidzira vanhu through magitare nemessage yanchavapa ndichiimba. Anditika wezvekare kana unomubvunza ndiri nawo pano, that is mukoma Handsome Shumba. You can contribute to 071760502700 71833. But tatatazva zvekare semuyimbi wegospel pane nyaya iripo nini iyoyo ndogara chinetsana navo vakaimba vakawanda wanda. Tinoimba imimi kana muchinorekodha munobudisa mari. Mabudisa mari, you expecting something. Imimi amusiri vamwe vanoti aiwa isi tikutsvaga bhegi semuyimbi wegospel. Right. Ini semuyimbi wegospel Dr. T pari zvino ndosaka muchiona tiri kumabasa. Dai taitsvaga bhegi taakutoshingira tiri kumusic. Asi ndakaona kuti Mwari akandipa chipo kutaura kwandaita kuti Mwari akati ndiparidze through music. Mari kana ikazouya ichauya, but I am not hungry of money through music. Ndikuda kungoparidzawo vanhu vakandizivawo voziva kuti ndiyo yakatiparidzira kuti kuti shuwa takurarama mumazuva ekupedzisira. Ndine hangu nemari zvokuti patiri kufamba tiri kutongopa vanhu music. Chandakanzwa music yako iri kunakidza, todii unza foni yako vatavakandira tiri kutoparidza ipo pai. Saka imimi tingati muchiri mukoma Handsome Shumba kana kuti makunzi minister Handsome Shumba? Imbonipa zita rekuti minister Handsome Shumba because ndikufamba nevhangeri. That is great. But now and as we talk about that is Handsome tikutaura naye wezvekare paFacebook page tiripo mhanyira ipapapo ungochiona zvakamira sei mukoma Handsome Shumba. Totarisa kuti imimi matone time muchiita zvemhanzi izvozvo imimi in 2 years time will you be the same Handsome Shumba, minister Handsome Shumba kana kuti vanenge vachinja? Alright. Comparing nemusic yandakatanga nayo nepandava pa4th album ndikuona pane great change, meaning kuti I'm going high. Handisi kudzikira pasi. Saka ndiri kuti tambai neni chatambika neni Dr. T. Mai ndoenda pamusoro apa totopa. Zvoita kuti zokublazi takutomira papo pane mamwe mastage anenge achipisa ekuti mimakuda kusvika kuti mungondipa henyu big up but titoramba kusvikira ndienda pamusoro but musingadade. Ndisingadade. Ndinanga kutadza ndangopisawo ndi pane imwe kona asi ndisingadadi. That is great. And zvekare nenyaya yenguva mukoma ndimubvunzo uyu wakandikoshera nekuti I'm seeing a lot of artists out of Harare vachisimukira vachienda kure, asi zvekare ndichiona kudaro iri nyaya yekuti music kunze iri kukosheswa muno muGreat Dyke yemuno muGreat Dyke haisi kukosheswa. Ndoda kuziva ipapa mungandiudze kuti chii chiri kuita kuti music yemuGreat Dyke isasimukire zvekare, what can be done kuti music inge ichisvika palevel yemhando yepamusoro? What can be done in the music yeGreat Dyke? Okay, thank you for that question. Ndiri kufunga kuti nyaya yemarketing ndo iri kutiuraya. Ndambotaura ndichiti music yedu isusu tiri kuita nokuda kwepassion. Saka financially tinenge tiri a bit low. Saka kuti tisimudze music yedu izvo mukatarisa ndine mavideos maviri chaiwo out of all those 4 albums. Kureva kuti ndiri kushaya time yekunyatsowana mari yekusimudzira kuti talent rangu ndichienda ndichiita mavideos ekuti aoneke pasocial media nemamwe maplatforms atisingazive kuti anofanira kuti simudza ndehapi. Tandoona kuti ndo paita tirame tiri pasame level. Asi kana taiwanawo maplatforms ekuti anotisimudza so I think Harare yacho inoya panapa. Tinotosvika kuHarare tiri musava. That is great. And zvekare it's an honor zvekare kuti aiwa tichitaura nemi munhu waMwari abva asvikira pane zvikuitika naye tikosiyana naye nyaya yacho kuti ngatinetse asi ndinoimba kuti zvekare when I talk about the men of God mobva maziva kuti zvomukoma vaDr. T vanenge vapindira munovaziva vanomborova radio zvemhandi pamusoro. Saka now what will be the last words tarisana neurongwa wanazo? Regai ndivimbise vateereri ndichiti Handsome Shumba haasi kumira. Rambai muchimutsigira. Izvo ndikutoti Mwari ngavandipe mari ndidane obhedhari tobva tarova vhidhiyo yesong iyo yavanzwa yamatanga ye tobva tarova kavhidhiyo kedu kari bobobo. Izvo zviri kutaura kuno ndaakutonyora 2023 album. Okay. As we speak. Mweya mutsvene ari kupindira. Ari kutopindira. That is great. And that is Handsome. But unozotora kuzointerviewa munhu wangu aimba gospel sei usina kutaura neni? Tisu tinova maplatform avari kusaga mamusingabatike saka unombotora ndabva ndatora hako ndikambodai so munhu waMwari ava vati toda kumbokuita champion eGreat Dyke. Saka ndinofanira samboita kachampion.
aiwa He's the champion. Remember, he's the champion. anotonga mugreat dyke ndiya I like that. That is my brother there. His name is Pastor Duncan. Kwanzo aiwa ndova anotonga pa the gospel. Thank you very much kuti nge michivapo vanokuda kukubatai vanokubatai sei. Right, indinobatika pa social media. Namba dzangu dzinoti 0713 982 325. Anzitika 0713 982 325. Ndinobatika ipapo pa WhatsApp, calls, text. At the same time akana pa Facebook page vanoenda pakanzi Handsome Music. Vanondiwana zvakare Handsome Shumba pa Facebook page. But Twitter handle yangu is Handsome Shumba. Vanondibata ipapo. Wonderful. Tinotenda uye zvekare mungaende katilambowa in just 30 seconds. Iwi ra Handsome Shumba. Oh, praise the Lord. Rega ndibve narova yedu iyi. Yoparara nyika varume uyai muzvionerewo. Yoparara nyika varume uyai muzvionerewo. Yoparara nyika iyi varume uyai muzvionerewo. Tave kurarama zvakaoma munyika izere makuna kuna. Tave kurarama zvakaoma munyika izere makuna. Aiwa, vachazviterera vavega pare. Tinotenda mazvivira. That is a Handsome Shumba there. And ndo atatikurukura nawo pane zvinyowana zvaburwa. Thank you very much for everybody who's been participating. That is pa Facebook page ya FM zvekare vese vakachitibata. That is pa 101.9 or zvekare 91.8. Thank you guys.